Kaindinyi hosha yacho. Vachitaurira zita rehosha yacho kuti munoiti chii hosha yacho. Iye kudyinya kufamba negutsidzo munoiti chii hosha yacho. Eh? Taureka kuti imi makafunda hosha yacho munoiti chii? Ah, changamire. Isu ndino saka tauya isu tachepa. Changamire isu tachepa. Mambo, makakura kare hosha yacho inonzi chii iyi? Ah, saka mese matadza hosha yacho. Iwe, ndakurawo kare inonzi chii hosha yacho? Zvakanaka wamarume. Tinotenda. Ona ndinokukumbira sasa. Ona kuti sunungure dare. Ona mwana akupumbudzika seanopenga. Asi kubva izvozvo ndakukumbira kuti umutsumure. Uya utaure chokwadi chako. Wobuda kapachena. Uyatoni. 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 Famba. Famba. Eh, kana wakatadzirwa. Kana uri wakauraiwa nguva yawo. Unoda kuti uye utaure zvakanaka. Uyatoni. Famba. Baba. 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 Iwe baba. Kana wafamba utaure chokwadi. Kunyange wakaturwa pamusoro peropa iroro ukanzi chigare ipapo. Wopa mutorwa pasina mari. Tipo zhizha toni kana pane pane zhizha iro riri pasi mukati mako. Zvakanaka umama. Dzikamisa hondo yose. Musunungu yako nemukati Musunungu yako nemukati Eh? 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 Makambotaura here nehondo iri kunetsa pamwana wenyu? Hmm? Makambotaura here? Hatina kumbotaura nezvehondo paisisu. Vati makambotaura here nezvemweya uri kunetsa pamwana wenyu? Hatina kumbotaura. Apa inini ndichitaura nenhau yenyu apa ndiri kusangana nemweya wemufi asi ndanosangana nemweya wemufi e, une dare mhepo iyi iri kutaura kuti kumubata kwandaita iri kutaura kuti sahwira ndaitaura asi kune uri kupikisana neni pamusoro penhau nenhoroondo ndozvandakubvunzira kuti hamuna kumbotaura here nemhepo iyi Mhepo yaitaura kuti ndiri ngozi asi kuzoti itaura kuti ndiri ngozi yani yanga isingazobudisi yanga ichiti mini ndiri ngozi. Vanhu vanogara nemwana vataura imimi makazvionepi regai vanhu vakakura nemwana vataura vanhu vekwamukombera vakagara nemwana ngavataura pamusoro iyi mubvunzo wandiri kuubvunza ka nezvapindura munhu uyo haana kunyangadza wakatomupikisira maziso kunge anyangadza kuti imimi musangane inhau yemhepo iyi saka Uyo asati ataura ndatotaura kuti pandaidaidza ndichitaura naye inotaura kuti ndakatombotaura navo asi kune vari kunyunyuta ndosaka ndanyarara. Ane kutaura here nhai nyika yese muchizvinzwa? Saka imi mukati usadaire ndiri kukubvunzai munditi tuzu. Tinofamba tese sei nesa? Chiri pamwana uyu ingozi. Wanzwa iwe uri kutaura uyu. Ndati ini kwete mweya wegudoba wemunhu. Chiri kudikana chete kutambanudza idare badzi rekupedzisa kuti apotsore kuti ndini ani wekwaani uye ndida kudii. Manzwa? Ndopane nyaya yedu chete. Asi tisati tasvika ikoko nekuda kwekunyunyuta kwamakaita kuya ndokwaita kuti isunge. Handizvo. Saka inotanga kubvisa mitete yekubvuma mhosva kuti takakanganisa. Tabvuma sahwira chititsumba tione kutaurirana tiende mberi. Ndokuti mhuri ifambe. Mazwa chiwanhu neshona. Chiri kunetsa muri kunyepera kuti tuzu inhau yeyo. Masangana nyika dzine zvombo dzega dzega. Saka muri kuhlanana. Ende idiko. Panenge uyo mupfupi mai we iwe usashema kwe. Handoda kubvondora zvimwe zvitsi zvibe zvako. Uku ngatimbomire. Vambotanga takana nei. Anzwa here mudara? Sawira. Tinokana nei? Hatichazopinda hedu dzekubatana muwani wani. Haa musashema. Nguva ichakwana. Asi iyi chinhu chiri pamwana wechii? Ungapedza mari toita sei todini? Chinhu chanetsa iyi asi ndati makuna kuna akakodzera chii dziri dare rekuda komutsa chii iye bvatorega ndobate pamwana wacho iyeyuyu kirikiki baba ava ndo panoita kutangira yayo pane ndakufamba ndichibva ndafumura mabasa api aya ini ndichibva ndabudawo pai pachena nokuti dai akabudira musha menyu muchinyarare mega mega aiwa yanga isingafambiki kune iyeyuyu ane kudzinza kwake ya padzabatana tambo dzacho ngozi yakangwara sawiri ndo bhora ramunaro riri apa saka chandoda kubvunza ndechekuti muda kuripa here kana kuti muda kuita sei handimboda kupedza nguva munoda kufamba nedzida kufamba aiwa kubatsira ndokubatsirai muda kuripa here mushonga wengozi kudini kuripa saka chekutanga ndeche unoda kuziva kuti unoda kufamba nawo muruda here kuti itaure ha toda kuripa ehe ndoziva masakuriro wabambo musapindurwa newamai mapindura tinzwa wabambo ah, uyo ari busy rekupopotera uyu ndiri pakuti panyaya yamataura inyaya inotaurika mumusha ichinzi eh, yemusoja wamataura yakaitika muhondo ichinzi yakaitika kwamukomberi Saka ndiri kuti uyu saMusodza uri kupindura nyaya iri kubvunzwa kunzi muda uripa here? Wana Mukombero ndo vanofanira kupindura. Ndizvo zvandandokufunga kuti zvinofanira kuitika. Kwete kuti iye apindurire. Chimbomira, mira. Mukombero nemi muri ani nani? Tezvara namukwasha. Ah, saka munotoedza kubatsira nofunga. Sei nhasi masanganiswa padare? Nhasi makagara mese padare ka? Sei masanganiswa padare? Kana iri yamukombero chete. Ngokuti tiri tese. Saka musamurambidze kupindura. Ngenyi masangana? Ko kana kumberi kwedzomba muri mese muchaziva sei? Kumakuna kuna metse. Chakubvondoka mumatare metse. Saka zvichazodudza mazuva azvo kuti aa imimi muriwe apa imimi muri ko ropa rikanga riri kwenyu rabatwa nenyaya yacho muchawasiya here wari wega musingaoniwe ba Chambogara chakubatanidza ichocho chaita kuti todhiridhuwe kwanzi nhunzi dziuye pamwe iwe matyira ako ekuda kubuda mijoki iwe iwe uri kwani iwewe musodza ha musodza musavhairawo maningi muchiti muri vatsvene ma Hapana utsveneba, makangofanana mukombero naMusodza, makudo. Kunozondosiyana kuti amwe ndeekujiwo, Amwe ndeyekugomo rine mavhu machena, asi ese anonzi mai ane ugobe hwakadini, miswe yakadini. Saka musatsekane baipapapa ngezvekutoti chiri kwako ewo wanhu wee, nekuti mangwana chiri kwaiwe. Musodza, wana Musodza ndiwo wa Samsodza. Eh, Samsodza ndiwo. Ndiwapi wana Samsodza? Simudzai maoko nditaone. Ndimo wana Samsodza. Wana Mukombero ndiwo wapi? Wana Mukombero. Alright. Wana Mukombero muri vadii? Chisi hachieri musi wachaita sei? Washarima. Nhau yandiri kutaura yemukati menguva yehondo iyi yamuri kuionawo here hamuizivi here? Hmm? Ini handidi kubvunza nyaya yakafoka iyi. Makamboinzwa? Zvino izvo makainzwa makazoifambisa sei? Muri kuti kuwara kwamuri kuita muienda kuchechi koti hariruya hemeni ndiko kuti mapedza nyaya yecomrade yemuhondo. Saka muda kuzosvika riini imi munoziva nhoroondo handizvoba newakatamba nguva yehondo muchiripo izvo muri kushinga kuvhara pfari nechigunwe kutsokotera chibereko chemadzoto muchabara sei Muri kumboitsvagawo here nyaya iyi muchiona kuti iri kufamba sei mumusha menyu umu? Ingava neyatakatitsa wati wana vari kudzokera kuvarume, wana vari kurambwa, wana vari kuita sei, urombe mumusha tii vari kusungwa, mhosva hadzisi kuperaba. Saka muda kuti iite zvekudini imi? Muda kubvuma yakuuraya pasondo pasondo here? Saka muda kudii? Iwe ndiwe musodzi. Ah, ndaperekedza ndiri wokama ndiri kuwe. Kuwenyu? Eh. Wo waperekedza? Waperekedza iwo. Oh, sorry Barnabas wakaenda. Aiwa ndangoti nemukomana wangu hanzi naBarnabas uri right here apa. Barnabas ndiani wako? Kumusha uko kwamabva. Ndiani wako Barnabas? Wana wangu wana. Eh, anonzi apa anzi uri right here. Aiwa. Ah, unogona kuti ndiri kutaura uyo nekuti ndokwandabva. Kana John ati uri wadiri. Wanzwa? Wamuziva John? Hmm? Pachirima nyimo. Handizoziva be. Andadi ndikurovere nemazita chete kuti go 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 go. Uchifamba neni. Pichana pichana. Kana kwenyu zviriyo iyo kuperekedzwa wamwe eko eko. Ndinokumbira kuti mupedze dare nenguva yawandu. Unogona kupedza. Hmm? Wana baba wari baba nawe mungu wewe wadamizi Nemhaka yei imimi muchiti munonzwa kwemunhu mumusha mobva manyarara henyu kuita fanike dhongi dhongi chairo mukazodhonza wani muchienda kopfutsira imimi munonzonyanya kufa kwemunhu mapara ngozi muhondo iyi shuwa muchitoziva kuti iye akapara shuwa bva matonyarara Izvi vari kuita mutanda kamunhu wacho. Haita zvekusiwa. Iya kusimudzwa natsimba apa. Nhau yenyu ida kugadzirwa so wakomana. Torega kupedza nguva. Kwadoka mhuri dzinoda kuzorora. Wanoda kuenda kwekuenda wanoda kuenda. Uyo ada kushandwa kuti nhau iyi itaure. Handiti ndizvo? Asi mucherechedzo wamuri kuona uyu ndiye munhu akapondwa akafa. Manzwa here? Saka pada kukanwa hondo yekuti mhepo iyo iite sei? Itaure. Enda kuti umuda kumatare, uya kumusha, tochitanga kukana hondo yokuti itaure. Handei ndizvo? Asi imimi wa imimi imimi ndiri kukumbira kuti mugadzire nyaya yemunguva yaona. Tawirirana. Asi kubatana kwacho kuri kunetsa nokuti mune matsotsi ipapa mabatanidzwa namambo ipapa. Wamwe wako watoramba wari kudhonzera joki kumasure. Iwe wakungorombopumwa futi mukati memusha. Ndunyepa. Mati iwe hamuna kudaidzana kwabva vanhu vabva kuharare vaprofita wakanga wabva kuharare wakanga unzi oye mumusha muunganidze mhuri baba vamwe wakaramba vamwe wakauya ndikunyepa papi nai naidzinza ndikunyepa here ndikunyepa here naidzinza imimi wacho makaramba kuenda futi makaenda makaenda here dzvi wakarekereri kuenda munobvisa zvamakacherera pamusha penyu mazuva anaya munhu akacherera zvinhu zvake anobvisa ega kuti dzanyoka bata nyoka dzako wega kuti zvazvidhoma bata zvidhoma zvako wega ehe rumwa pakashatirisa uye ngawachere zvinhu zvavo wega iyi inhau yemunhu akabva iyi mweya wengozi uri apo asi zvauri kuda manje uda kushanda zvakanaka kuti nhau iyi itaure simudzai gariton come on aha mhuri yekwasamusoja nemhuri yekwamukombero Setonga muri kuona chinhu chitsva chamatanga kuona panapa. Zviwirirana here? Chinhu ichi magara nacho muchiziwa ni kusvika kuuya kwamaita kudare nhasi mamuri mukati mekuziva kuti nezuro makafamba Nitaura mashoko ekuti makazotadza kuwirirana kwechipiri maamarusape handizvo here? Saka muri kubvunzwa zvinhu zvamunoziva maitanga muri kuti kuitwa chinhu chitsva asi kana kusvika kwamaita makuseni ndizvo here zvazviri kuita mwana uyu? Inini tiri padare kumba muchisvika angasotaura here? Muri kutanga muri kutanga kutaurwa sekunga muri muri mbiri muri kuziwa kufamba kwamakaita zviri kuitika ndiyo nguva yekuti mubvunza no hatisviki usiku nomhara uye hatinenge tiramba tiri kuti mwana uyo aramba ari kudai pane nenguva yaanayo ari kudai so isisu imimi vanhu muri muri kutanga muri kuona chinhu chitsva asi chinhu muri kuchiziva Chatinoda ngechekuti chinhu chiguke urwere ubve pamwana uyu kwete kuti murambe muri kuita zvamuri kuita. Mambo wakanaka munoomberawo maoko. Saka chindipai kuti toita sei? Ini ndiri pano chiremba wekookanika wobikwa tovhura nyaya iyi kamani yodhuka toenda mberi. Saka ndakuda kunzwa kubva kunemi. Bhora ndakudzosera kunemi. Achazotaura ega kuti akapondwa nani kana kuti zvakafamba sei. Eh, hazvina dambudziko ba izvozvo. Handiti handiti tinoda kuti nyaya itaure. Ehe. Aiwa, sorry henyu sekuru, ndandoda kubvunza kuti kuti mwana ataure ega nhasi here kana kuti Ndozvandiri kutobvunza sekuru. Because mwana ari kurwara, toda kuti mwana apore. Nyaya yangu ndosaka ndakupindurai ndikati chimiro chaane munhu wenyu ngozi yenyu yange yotaura kuti ndandichitaura kumashure asi kune vanyunyuta saka ndanyarara ndasunga manzwa ndobva ndati pada kubviswa mutete wekuti so isahwira tapindura mukusaziva kuti titsunurwe chi dare. Asi pane kushandwa kuda kuitwa apa arikuda kubikwa nekugezeswa kuti nyaya iyi ivhure nekuti pane dzimwe mhepo dzakuya kunovhara nyaya iyi kuti isabude. Zvepachena futi nyaya iyi inozivikana ine miti yakatorwa yekuvhara kuti nyaya iyi isabude pai pachena. Ndosaka muri kunzwa nga rokwanisa kutora ndakaurayiwa kumba kwako ndekupi panze ndi mobva mati mazviona hapana ngozi vanhu iwe uruziva kuti gadhi wangu wandakatora ngekubata maziso nguva yandoda kusvina ndoti batai maziso ndo chitsotsi chinoita vanhu vakaura ndo chiri apa saka manzi vanoti aa akuda kupi uko kumuzi kwangu uko ndobika munhu wangu ndopedza ndovhura ndoita basa rangu kamani vhura nzira shamwari minzwa yese ndasudurutsa handi Go Zvimwe zvese tingamire hedu todini todini todini. Handikwanisi kumushandira musango muno because ada tobikwa. Obikwa ogezeswa tovhura apo. Come on. Kana uchada kumuvhara futi mune musingachamugoni. Apa inharo neshungu chete dzekupapatidza kubuda pachena kuti nditaure. Marwendo amamufamba acho mamuguma musuri wirirana futi. Mega mega ndiwe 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 mese madzinza enyu ari tu akaora akasvipa hapana dzinza tsvene manzwa manzwa here ndati hapana dzinza chinyi ndapedza neni asi nekuda kweurwere huripo ngatimbotasanei neurwere tivhure nzira iyi tiri pamwe imimi neuku gomani Zvanetsa kana raremesesa door to door uku door to door uku come on kusvikira taita anza inobuda satisviki kwese kuba anza inenge yapo kare kare tawirirana tingapedzere nguva mambo topedzera nguva makurukota chirongai kuti munofamba sei kuti akwanise kusvika mumusha ndoite basa ndovhure matare kuti zvinhu zvijeke Tinokumbirawo dai manga musina kutanga mauzvidza nekuita nharo ungadai wasvika panapa uri kutaura Taura tinzwe. Tinokumbirawo kubvunza changamire. Sisi muri kuona takadari nemagirazi nemagirazi. Hationiba. Maonero aya munoita zvinoda kuti zviitwe zvacho. Dai zvikataurwa kuti dai panzarwo izvi ndiko kuti zvakadari izvi zviitike. Ndosaka ndati aroda kubikwa nekugurunurwa nekugezeswa kuti dare redu ridini riswato. Ndakuudza. Nekubvuma ndaa. Uyu mutete gwendere, uyu mutete gwendere, evo takanganisa kutaura chewo tititsunhurire titaure nezvakadini zvakanaka tasvika kuna sahwira dare ngarifambe zvakanaka. Mutete chinhu chihombe, munhu akakutadzira akauya akabvuma badzi kuti shamwari ndabvuma mhosva, hauchagumbuki maningi, wakuziva kuti mhandu yangu ndii. Kuwenyi Chakati chauya chikopokopo kutenderera kuseniseni kuchungurudza mweya pamusoro ikomuredi zvakanaka ndopane apa baba akamirira umwe ngauya atange apa baba Baba akamirira rimwe dzinza ngauye. Baba akamirira rimwe dzinza ouya. Wani baba, wani baba. Hey, musanonoka ba. Baba akamirira imwe mhuri. Baba akamirira imwe mhuri. Dai uye tone. Oh, 10 iri kukurwadza maningi. Ndikutanga newe ndiani? Samsudza. Kwidza maoko. Tauri pamusoro esawira. Pamusoro sawira. Ndini Samsodza. Ndini Samsodza. Tabvuma mhosva. Tabvuma mhosva. Yekuti takakutadzira. Yekuti takakutadzira. Tinokumbira ruregerero. Tinokumbira ruregerero. Takukumbira kutaura newe. Takukumbira kutaura newe. Tine urombo pakumboshora kwatanga tichiita. Tine urombo pakushora kwatanga tiri kuita. Tikuti takanganisa. Takanganisa. Tinokumbira ruregerero. Tinokumbira ruregerero. Titsunhurirewo mwana wedu. Titsunhurireiwo mwana wedu. Titsunhurireiwo mwana wedu. Akwanise kutaura. Akwanise kutaura. Tiri kuti toda kuripa. Tiri kuti toda kuripa. Tikupe zvinhu zvako. Tikupe zvinhu zvako. Iro sahwira riri kutaurwa kundorinzwa mumatare nemumavhu mauri. Ona sahwira wari kubvuma mhosva yavo. Saka nhasi unoda kukumbira sununguro. Nekukumbira kuti ubude utaure uchitaura zvakanaka pamusoro pemutumbi mune zvakanaka. Ona sahwira handina kutanga kuperekedza iwewe, handina kutanga kutaura newe nhasi, handina kutanga kukuona nhasi, handina kutangazve kuperekedza iwe ngozi nyamusi. Wakumbira kuregererwa nhawabvuma, chitsunura mutumbi wako uite zvakanaka. Mhosva mutete wako ndiwe uchinzwa kuti wabvuma dare ramutete wako. Oh, sahwira Ndimusodza uyu akutaura kuti sahwira takanyangadza takakukanganisira matenei singa ipa chipinda iwe Yeah. Ndini mukombe. Ndini mukombe. Tiri kubvuma mhosva sawe. Tiri kubvuma mhosva sawe. Takatadza. Takatadza. Tinokumbira ruregerero. Tinokumbira ruregerero. Titsunurirewo munhu. Titsunurirewo munhu. Ane kushora kwatati chiita. Ane kushora kwatati chiita. Tinokumbira ruregerero. Tinokumbira ruregerero. Tabvuma mhosva. Tabvuma mhosva. Tinoda kuripa tiripo. Tinoda kuripa tiripo. Machira wakarasa kuti mushonga wakasiyana. Yeah. Mitete yako yosawira. Tinokumbira kutsunurira pamusoro peropa. Chimutsunura tone mukati medare. Pamberi pako musunungure tone. Chimusunungura. Unozvinzwa kuti kufa isinyore. Asi chimusunungura. Musunungure tone. Tabvuma mhosva wese wabvuma. Mataka vari mairi. Wabvuma. Wabvuma. Unozochengeta mutete tichazoshanda naye. Zvatichaita toda kuronga yekuti aende kumusha anobatsirwa ari mumusha mune zvakanaka. Mazvinzwa? Mazvinzwa here? Tiri pano kwete umbimbindoga wamuri kuita wekudhonzerana. Ita iyo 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 handidi izvozvo. Makabatana here? Makabatana here? Kana makabatana ngatiite chinhu chimwe chete. Kahunhu kamamuri kuita mumashure mamabva umo ako hatisi kukada. Ngakaperi so. Tawirirana? Hana kuda kuvhunyundura kuvhunyundura zviri mumamisha nemhaka yei katange iyi tikavhunyundura tafomora huni moto unodzima manzwa shona tikavhunyundura taita sei isu da kupika sadza tinozofomora sadza raita sei iri Mambo Mutasa. Ah, kana dai paine vamwe handichadi. Ndiri pano, ndini bhombo. Ndini bhombo, ndiri pano ndasara. Wari pabhuku pangu wapera. Wari pabhuku pangu wapera. Ndokupedzisira. Takura ende. Taura chinzi. Ah, ah. Uyu nezvaatori ndinoda kuti adzike kumusha nditange kutomubatsira tichitoenda mberi ndivhure dare kuti ritofamba. Ndinonzwisa. Ndikapedza pano ndiri kuenda kune rimwe basa asingadzike kumusha ndovhura dare. Imwe mitombo yacho haiiti kuti nditakone kuti mbiri nayo. Obrigado. Chimusimudzai pamatare angu abude. Aha. Tiri kuzvigamuchira kunzi nechiono chedu chinoparidza kuti pane zvaitika bcause zvazviri zuro nemakuseni nenhasi zvasiyana so mhuri dzichakadai idzi ari kudzika sei kudzika kwake kumba ari kudzika sei Pamambo Mutasa mudare. Pamambo Mutasa ndiri matare. Pamambo Mutasa ndiri mumatare. Chinhu chatinoda kuti chitore nguva. Aiwa, iri rarenyu mambo. Chitorai mhuri yenyu moenda nayo pasaidi mowatemera zvirango zvavo itai so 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 so. Ini ndakumirira kuti ngatsike kwangu nditange basa. Ndapedza basa. Mbuya yegorongozi. Andizvova. Chihambai panze. Kana maenda kukona kumberi uko, takurai munhu wenyu abve pamatare angu apa endo. Kwa bhobho bhobho bhobho. Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.